Ndizo ndio chokwadi. Hizi ndio chataura ngeze chokwadi. Ndikanye chama chone moto. Ndikanye panisha batwa ni moto. Mwarati mbasiro. Mwari mbasiro wangu. Zalia Sindikalo chini Washington kusiwa alonditolera munda wangu wakabvira yangu wakamufanya mudani muno asati kutanga kutotanga ainditolera munda wangu saka wakabvira sabhuku giri achiripo tikaenda koinangara kuna sabhuku giri uyo akashaika mwazi wake akati iwewe wakatengesera ndakatengesera ngemurume wake uri kutara murume wake ndikati ndisabvakabvira watengesera ngemurume wake zikanzi zikanzi mukadzi wacho murikuzviziva here kuti makatengesera murume wenyu wakatengesa muda ini ndikati handizvizivi kana vana vangu wese akanongoziva kuti baba wakatengesa muda kazisaka wakatengeserwa iwewe papainani kuti ndini ndandi kuchikoro munhu uyo wakatengeswa ndimhai wangu wakatenga kuna mhai wangu nababa wangu ndiwo wakatengeserwa ndiwo wakatenga munda iyoyo ndikati inini ndisingazivi ndikanzi ndipo tataurirana nyaya iya yatiripuka isabhokubhiriri mhai wenyu uri pina baba ndikati mhai wangu nababa wakafa ndikanzi mboo yenyu yanga iripo ndiyani ndikanzi mboo yangu yanga iripo ndisabhokubhiriri wakafa neva ndikanzi imimi mai murume wenyu ndikati murume wangu wakafa iye mhai wake nababa wakafa taitipei bhuku rakasiyanirwa isabhuku wakasaina wakafa wacho akati handiri ndikanzi tipei chitupa chake ukazi handiri kaisaka zvine mushuya komangara nyaya uyu murume uyu wakafa watine makore mashanu baba atengesa munhu ine ndisingadzizi newana wangu wese ndine wakomana washanu wese vari mumasango ndikadaenda nawo ihoride saka kazi zvino kungotenga munda musingazi vana vacho vasingazivi ndikanzi ndakataura naye wakanditengesera oraiti kuti wakatengeserwa munda ndisaziva aizazi enda waregere munda uyo ndigiri aizaenda bva atombomira kunima munda iwoyo chikutema saka wabva atanga futi kudzoka izvarobva tisabhuku washaika aizaenda kotema futi munda wangu taona munda watemwa munda watemwa saka tichaendi zvinokwarika nokuti iye wakataurwa ndisabhuku zvibhedhlera aimboregera saka wadzoka futi kotema isu ngatiende kwamama tiende kosveta nyaya ikoko saka muri kuona kauya ndiyo inini mbama ilo tili 5 tili last point saka muna 1998 minda takapuwana baba tikazi yazi tuminda titakupa itu tubiki munozo utsvagwa saka ndakataura nababa ndomda uzowanzvira baba akati enda kutaure nani baba angu Charles Tipiri unoenda nemuteti $80 nani $100 noenda nemuteti wonani banguru Charles ndobva ndasvika kuna banguru Charles akanga ari ega ari mukitchen ari kubika sadza rake pandasvika ndati banguru ndiri kumbirawo munda zvikanzi une mari ndati handine $80 dzangu 4 zvikanzi zvakanaka waita zvakanaka munhu wemumba auya kuzodini kumbira munda ndinodini zvakanaka pane kuti ndizongotengesere kuno mumwe munhu ndadaro ndikati ndichambotaura nasabhuku pandaenda kuna sabhuku neva ndikati ndatenga munhu kunani nabangu Charles zvikanzi handikuisi mubhukuba ndisati ndawanana nabangu Charles wacho ndobva ndabva auya neni kuna bangu Charles tiri 2 patasvika kuna bangu Charles tiri watatu aibva ati chini mwana atenga munda kwandiri zvikanzi ndakuisa mubhuku kana munhu atenga munda ndomuisa mubhuku une $15 here pandamupa $15 ane mawana pandati zvino banguru zvamanitengesera munda uyu kana paine munhu azongoti munda ngewangu kana ndinozoita sei zvemusana pakanatsana
zvikanzi nabamukuru enda ite zvaunoita pamunda ipapa, kana paine akubvunza unouya wanditaurira kuti unoti enda kuna bamukuru ndini muridzi wemunda. Hapana anokubvunza nekuti ndini muridzi wemunda, akunetsa enda kuna bamukuru ndini muridzi wemunda. That was 1998. Ndokubva ndati ini ndiri kuchikoro, saka ndikabva panapa ndakudini ndakuenda kumukopa kuchikoro ndandi pa teaching practice. Ndakuenda madhezi angu akwana. Zvikanzi ndiri kuuya kumba koisa mukana. Ndobva adzika kumba. Aibva asvika kuona mai wangu nababa wangu. Aibva ati mwana wakatenga munda, akapinda mumba, mwana wakatenga munda kwandiri. Saka uyei ndikupangidzei mukana. Mai nababa wangu wakaenda kuona mukana, wakaisiwa mukana, wakatemerwa ngemiti. Watemerwa nemiti. Inini ndakazouya. Zvikanzi bamukuru wakazouya panapa akaisa mukana. Ngati zvakanaka. Mari ndaichengeta pa teaching practice. Ndakatenga waya obva ndaisa 1998. Ndiri kuisa dzadzi tingakwana kuti mari yanga iri kushota. Pandapedza college ndapinda 2000. Ndapinda muna 2000 ndakabva ndatanga kutenga waya, ndakadzitengera gweru. Ndadzitengera gweru ndaidzipa mukoma wangu aiuya nadzo nebhazi rezupco kubva kugweru uya naro kwaHondi. Mapo ndakatengera mamutani muna 2000. Masisitemu mapo acho ndinawo aya. Pandapeisa waya iyoyo ndakaisa nemunhu anonzi Chitaukire ndiye ndakaisa naye waya ndikamubhadhara. Ari kuisa waya aiti ndine zino rake rakazvimba. Aibikirwa sadza nyangeapa iyi. Aibikirwa sadza nyangeapa. Abikirwa sadza iye. Ndazoti nini ndaisirwa waya iyoyo mombe dzaipinda imomo ndadzidza baba wangu. Dzababa wangu dzanga dzako papasina dzinorima. Ndibva ndati dzamukoma wangu inini dzinorima pamba ipapa ngadzipinde imomo from 1998 dzichipinda imomo. Baba wangu akazoshaya muna 2006 mombe dziripinda imomo dzamukoma wangu dzababa dzanga dzako. 2006 mai wangu akashaya 2009 mombe dzamukoma wangu dzadziripinda imomo. Kubva muna 2009 kusvikira muna 2020 mombe dzamukoma wangu dzadziripinda imomo ndichisenza imomo. Panaya pa 2020 ndiri pa lockdown ndandikutema miti imomo, huni dzangu ndichitema imomo. Ndipo ndakasvikirwa newakoma nawo John Bill na Phineas Bill. Akati uri kutema munda wedu ndiani? Ndati munda ndakazotenga kunani? Kuna baba wenyu muna 1990. Mai wenyu anozviziva kuti pandakaisa waya baba wenyu vanga aripo. Handitozozivi kuti akazoshaika rini. Baba wenyu vanga aripo. Ndiye akanditi kana pane zvanetsa unouya kwandiri. Zvikanzi uri kunyepa, wakatenga munda iwe papasina mai wedu, papasina isusu, saka hatizvitenderi. Saka ndibva ndapinda nawo, wakasvika ndiri pamba paina mukoma wangu inini namai guru. Ndikati handiri kuna mai guru. Mai guru akasvika akati wakatora munda wangu iwewe. Waya yauri kutaura iwewe ndiye mai guru wako. Mapo yauri kutaura iwewe akaisa na mai guru wako. Wakaisa waya iyeyo muchitakure ndi mai guru wako. Isusu takakumbirwa pato ndi mai guru wako. Ndikati inini handizviziva izvozvo. Chandinoziva ndechekuti ndakauya kuna bamukuru ndikati bamukuru ndida kudini ndibatsirewo nemunda ndiwanzvire kumba kwangu. Bamukuru akandibatsira nemunda ndikaziye ndawaite zvaunoita ndikaisa waya muna 1998. Baba wenyu anga asipo here muna 1998? Muna 1999 anga asipo here? Muna 2000 anga asipo here? Kusvikira azoshaya handizivi zuva gore rakazoshaya. Ndiri muna 2020 ndiri kushanda mumunda imomo. Wakomana ndopo wakauya wachipitaura ndikapira nawo ndikaenda kumba kwamama awo kuti inini ndakazotenga munda muna 1998 ndichidzisa waya. Nanhasi waya yacho ndiyo iripo. Zvikanzi aiwa uri kunyepa iwewe takakumbirwa padhokunani naselina kuchiwa mai guru wako. Handini mwana ndikati aiwa inini ndini muridzi wacho inini ndini ndakatenga. Ndokubva wati after 2 days wakabva waya pamba pangu wakaita noise wakandidzingira ndiri pamba ndadini ndega pandapinda mumba. Ehe. Nanzi sabhuku wakakudai.
Sabhuku pandaka Sabhuku wakakurambidzai zvamambomira. andinakurambidzwa bana sabhuku. Izwa handichandapedza. Sabhuku wakakurambidzai zvamamira. Sabhuku wako. Inini indasi ndakapinda kwao ndio badazi ngatiende kwa sabhuku. Pataenda tize kwa sabhuku inini mai awana pinyasi na John. Patashika tichaura nenyaya munhu. Zvikanzi na sabhuku gore rori kutaura nasabhuku angaripo umodai vakapiwa tsamba yekuti wakatenga munhu. Ndikati atina kupiwa tsamba vakangoti iwo ndaise ndoite zvaunoita ndiyo chi ndio zvinoita kuti watenga munhu. Zvikanzi handigoni kuti wakatenga munhu. Nekuti zvaitika nezvekuti dzimba dzavo dziri nechekure dzimba dzavo dziri nechekure munda yekuti saka paitika dambudziko rekuti isusu tinogara kumusha kugomo kwagwerero munda uri nechemuzasi. Saka paitika dambudziko rekuti mazuva ese taisvika mumunda madyiwa nemunhu. Tikazoti titirege kuramba tichimetsana ngatikokere saidi yamusiri kurima dai mombe momo. It's very awkward. That's an awkward arrangement. Queer. It's a queer arrangement. Unotaura yo utanzi mombe tikunetsana mombe chiisa madzo muminda yedu kuinga munda kuti tikontene mombe dzako ndiwo wakatokumbira iwo hati watiwo ndi maiguru wavo ndiwo akutokesa peni ari kuti maiguru wavo maiguru wavo uripi ndanda ndichihangu mudiki saka une chinoziva hauna chaunoziva isu toda kuramaya mungwataura chokwadi unaonea uda kutsvaga chokwadi munomatiofanira mukadzi wamukoma wake kana usina chaunoziva unokutaura ndidii notokutsvaga kuda titoa chinhu chiri very simple waya 1998 ndio ndakatanga pesa waya ndio pakaiswa waya 1998 matsitse maposi aya rapo ndio pakaiswa waya mazvino kuti handi yakaisa ndimaikuru wacho. What do you mean kuruti pamusoro mambo kuti hauna chaunoziva noti kuda kunyepa kuti kamhetu sapoti hauna chaunoziva gara pasi zvanoziva akatenga waya iye akaziya zita ndinozi Nyasha Kutiwa ndini last born apo uyu ndinotomuziva kuti takatodzidza tese tiri same age. Inini ndakaberekwa 1977. Munhu akaisa waya ihanzvadzi yangu pavakaenda mai nababa kunokumbira zveshuwa munhu. Ndakanga ndichitori mudiki ndokunda ndaenda kuma 21 matiki pakaenda kunotaura mai neminda nekutaura nehanzvadzi wachitaura zveminda ndaitozvizwa ndi mukoma ndiri kuti mai nababa vanga varipo asi mukoma paakaenda kutaura nevaridzi vemunda namukoma iyena inini ndakatoenda kunobikirawo munhu akaisa waya ndo patakatokula tichitoziva kuti mukoma une chinyi une munda
nauye akuzotaura uyu kuti mai guru weuyu uyu achitondiudza wakati tete nauye iri kunetsa ngeyekuti zviri kuzi mai guru uri kuuya kuti ava mai guru vakaenda kunokumbira ava kuti tiri kudawo kuisa padho mai guru vari kumusha. Saka uyu vakanotaura namai guru hatizivi zvavakataurana pakusvika vazonga vakuchitaura kuti munda ngewedu. Isisu manje namai guru havana relationship yakakwana ndo pane nhau, asi mukoma anotoziva kuti munda ngewe munin'ina, asi mukoma vakaenda kune ava kuti tiri kudawo kuti ndise mombe pai mupadho, ndo pane nhau iripo mazwire endinosvika. No, but inini eutaura chokwadi. Let's not use our age to take advantage of one. Let's not try to look for sympathy from people. As this neighbor, this is not what you want. There is no way munhu isa fenza woisa fenzi munhu mungura muri mapo anoiswa mapo aiswa handi yako, fenzi yatengwa handi yako, munhu aisa fenzi handi wako, munhu abikira munhu aisa fenzi handi wako, wongomiloti ndepa not right pana uninyepera kuti munotengesa leni, mwanotengesa leni, mwadongotsvaga tumwe opportunities mbijana nangobuda opportunities vakatobvula munhu vakatomudisa totengesa kuti panyuwa isu tatiita munhu ataura chii, munhu taura chii, chokwadi tinochiona, chokwadi tinochiona. Because kana muruti mimi, I want to understand something. Kuti muruti mimi hanzi takamuti enda mai guru akakumbira padho. Mai guru okumbira padho. Aso waka padho kwacho ndeuyu. Asa kumbira padho ndi mai guru. Ndizo. Mai guru okumbira padho. Aso waka padho kwacho ndeuyu. Totalisa kuseri. Mai guru neuyu. Hawatauzana. Mungona zvizo kuda kuti gataure chokwadi kana mawayamba gataure chokwadi mai guru neuyu hawawirani hawaonani, saka uyu aizonofenza padhogo yamai guru sei ore izvozvizvi takamira dai mai guru usapotani pakati penyu mutu mai guru kuri kusapotani muri tu isovesa kusapota imimi because hari munhu mirai bambo guys upenyu haudi bedu. Ngatidzidze kutaura chokwadi nguva dzese. Tikadzidza kutaura chokwadi nguva dzese mwana anotidii, anotikomborera, anotiitira zvakanaka. Ndakuudzai zvinhu zvandakuudzai kuti hazvimake sense kuti mai guru anoklema padhock yefenzi iri kuvakirwa nemuvengi wake. Majudha oti lenzi yonderu asi maIsraeli tidini tipenzerei. Zvinobuda izvozvo pane urundinyepera, pane kutaura chokwadi, because uyu matsamba ake zvakatenga zvese mapo nechi zvese zviripo, and the unfortunate part paakafenza uyu baba anga apa here? Anga aripo. Mai anga aripo. Ko baba wako? Anga aripo. Wakashayika nini baba yenu?
Asi fenzi yakaiswa 1990 chii? Baba ofa anombokomplena nezvefenzi iyoyi. Imi mochisara manje. Mochitanga kukomplena nezvefenzi. Pamusoro changa. Izwaipuya. Mbuya. Kana baba ine zvaakasiya akaita ari mupenyu, hamukwanisi kuzozvirivhesa nekuti wako. Zvakatoitika zvakatodii? Zvakatoitika. Because inini chirundinetsa kana 1998 baba akafa wacho lendi anga aripo. Fenzi ikaiswa 1998 baba aripo, imimi muripo. Asi hapana akasunudza chii? Kusvikira paita 22 years. Maikuru wotouya achifudzirwa mombe dzake mupadhoku yavakwa nechii, mufenzi yavakwa nechii, neuyu muchizviona. Handiti nhasi uno 27 years down the line maakutanga kuti right mefenzi kunge medu. Guys, very unfair. Because chinondinetsa chekutika pazvikubuda kwandiri kuti akaita dhiri nehandini. So you cannot change a deal that yamusina kuita. Ndochokwadi chiripo. Dhiri handini makariita. Dhiri rakaitwa ndiani? Ndibaba wenyu. Rikafamba baba wenyu arichi aripo. You never complained. Baba wenyu akasiya fenzi iripo. Mombe dzichidini dzichifidzirwa imomo dzichipinda. You never complained. Saka imi zvokuti muti baba haana kuti taura kuti tatengesa. Something else is between yourself and your husband. Ko imi sei makanomira kuti baba munosvika ndiyafa manje agogowa chikutakuta kutatei. Achibve kugowa manje achikutaurei kuti baba lendi ndatengesa. Asi pamangu yasadza mese muchirara semubhedhi. You never bother to ask about kwenzere kuti baba ndikuona fenzi kuitika kuti chiri kuitika. Hamuna kukwanisa kuzifunga izvo kana kuzviti hamuna. Hamuna umbvunzo. Pamusoro. Inini makumbo anga akukwata. Kuti ndichafambe kwenda kumunda. Ndandisarima ndichiri kuti munda uyu ndakapira kupirwa ndite zvara wangu. Boniface Gwiriri ndofunga kwamamba anozikanwa muzukuru wako. Saka saka ndipo ndotaura kuti baba uyu kuti akatengesa anga akurwara anga aibva pavo ndakunyatsa kumutaurira. Saka musoro wake unga usarudi. Aende ikokoko kurefu kupanga. Ndokuti whether akatengesa musoro wake uri right kana kuti musoro wake usatori zvakanaka. The bottom line is akatengesa. Makasiya murwere wepfungwa anotengesa chii? Pamanyara. Mozokamira kuti murwere wepfungwa wafa. Mochiti iwe wakatotengeswa mnakachimba. Hakuna zvakanaka. Because you have around 22 years, this is 27 years, the two. We will compensate for 27 years. Waka wayanga June pinya soka kanya waya yangu yese ndakaita 2 years ndikusenzera wale akapkanya waya yangu gura ne mapoa acho akapkanya ndika ndine phone ndakatora mapoa acho akaunganizwa ne waya dzacho baba ndiye usemo kumenda baba musaite chipuwa chehukuba pamwe pacho misozi chekuchaise mume siya ona mai vacheme newana nembe ataka kuchema mapuwa rukuba ono because iyo yamuntu tawa that's malicious injury to property. Malicious injury to property is a criminal offense. Ndakumapurisa makamhanga lero mapurisa ndakamhangara mapurisa wakati chii wakati tiri pa lockdown ndakaona mapurisa unonzi Chikomo
Chizokaibe paruda moto nyaya yangu yakati haina kuita izvozvo yakundinetsesa nyaya yangu itwe redistrict because ini ndikufunga kuti aifana kwakapwanya mapoka ndi baba wavo mapoka akapwanya baba chikupenyera kadaro ndazopwanywa akambona kuda topandamuzuri imi bambuni vamburi vangati ne 45 chingamberi ile ndinapfuura ndakapwanya kana ndarakatema handipengiwa asi takadzura kudzura nokutema zvakafanana because your aim pakudzura yanga iri yei sikangokura changametedza kuti munhu ndazviziviswa kuti munhu munda baba wakatengesa akuna bambo this thing atingasini tumbopedza nguva kuti tumiwana kuti nemuzwe kuti it's very clear munhu akatenga zvinhu zvake akatenga mapuwa ake akatenga fenzi yake akaisa baba wenyu aripo baba wenyu akataura kuti akapa munhu akaita sei zvese zvikapera handika imi muchimira kuti baba azofe mozotanga kuya kubvisa mako sei musina kubvisa mapuwa baba nombei sei musina kubvisa mapuwa baba nombei iye zvaakazwawo kuti baba vafa wakadini kuya kubatawo maoko achichitaura kuti pane chibereki changu nyaya chaichadza kuda iwe bamba zvine chibereki nakore chibereki chake mbuya ndecheichi wakazhirwa mari yake kandi baba ine ndisingazivi ungadanaka yakubata maoko achichitaurawo nyaya wakatekeredzwa akatopedza iyo zvizvuripo saka anohirwa mari aiwa handei kumbaba bambwene mugari panzvimbo penyu fenzi yenyu mugara zvakanaka ndepenyu imimi bamu imimi vakomana ende kumapurisa muzungise vanhu wakapwanya chii fenzi pamusoro changa